Gara pamwe chete mtashaya kuti tikubirwa nani. Panzi pari kushaya kwacho? Tosheka upfu, mafuta, rice. Asi nai vanhu muri kuseka, ini ndakutongoseka wanzuza chandiri kuseka ini. Kubirwa imi muri kuda kuziva here kuti ari kubira ndeni? Tikutofunga kuti pane zvinhu zviri kutora chikafu chedu. Oh, zviri spiritual. Yes. Okay. Nditorirewo cheya. Mugadzika apa. Timboona. Tsvaga imwe chero. Nyaya iripo vanhu vanofunga kuti munhu kuti aona anofanira kugara pacheya iri specific. Chero iyi. Garai apa maybe. Mimo garai. Chisipai paprika maskana. Hey, thank you. Kutsenga hakuti pane vanhuka. Unoziva? Ukatsenga pane vanhu vanozoona mashamiro aunenge uchiita vakakumezha. Okay. So what I'm going to do, I'm going to pray for you. Mese? Ndizvoka? Ndida kuti mutarise apo. So zvatoda kuita inini ndanzi. Pakati penyapa ndo pane mbavha. Saka isu toda kuti tingoona kuti chii chiri kuitika. Saka kana uine zvaona usataura nemunhu, unozonzwa ini zvandichakuudzai. Samudzai maoko ndokunamatirei. Mwari wangu nababa wangu ndinonamata. Vavhurei maziso vaone. Nezita raJesu. Amen. Tarisai kumberi koko. O Mwari wangu, Mwari wangu Baba, o Mwari wangu we. Mwari wangu, Mwari wangu Baba, Mwari wangu we. Tumakupenya, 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 tumakupenya. Haleluya, tumakupenya Jehova, penya Baba. Haleluya, tumakupenya Jehova, penya Baba. Juda wose anondirangana Baba vachiti nhasi zvapera. Vedzinza rangu vanondirangana Baba vachiti nhasi zvapera. Saka tumakupenya, tumakupenya. Ndibvisire macheya. Zai macheya. Mirai nyumba mamuri. My sister. Usina uri kutya? Taura kuti waone. Naona maibhi vachipinda mumba mangu vachidurura upfu. Maibhi? Iwo waone? Naona maitu vachipinda mumba mangu vachibvisa 5 kg. Maitu ndevamwe? I want to dance with everybody. Are you ready now? Goodness and Mercy Ministries with Prophet T. Freddy presents Gweru Revival Night on 27 February 2026 from 9 p.m. till late. Yes, munhu wa Mwari vachange vari mugweru. Man of God, Prophet T. Freddy uzabe khona eGweru mhlaka 27 February 2026 kubva na 9 p.m. kuze kuse. Alice Building, 2nd floor, 6th Street, Gweru CBD.
pedyo nezesa. Mukana wema one-on-one na Man of God Prophet T. Freddy unenge uripo. Kulabo abafisa ukubonana lo Man of God Prophet T. Freddy one-on-one. Ithuba likhona. Contact 0778 059 270, 0778 059 270 or 0712 528 094, 0712 528 094. WhatsApp 0786 318 886, 0786 318 886. 27 February 2026, Gweru Revival Night na Prophet T. Freddy, le Goodness and Mercy Ministries, the home of prophecy, deliverance, word and prayer.